tibatanidze maoko tigamuchire overseer naamai vachiuya kuzotora nguva yese kuti iwe neni tikomborereke tigamuchire shoko. Farira muprofita, anodya chemuprofita anogamuchira muprofita. Imboita mhere pamberi paMwari uchigamuchira muprofita. Ndatiita mhere pamberi paMwari tichigamuchira muprofita wekuchechi kwedu. Mwari verugare vachidini, vachikudzwa. Baba naamai, ndinokupai nguva yose nekuzara kwayo. Nyasha dzenyu neramauya naro tidzidzisei zvese takamirira kugamuchira muzita raJesu. Amen. Tinotenda takamira kudaro toda kuti tiite mheremhere kushumba yorudzi rwekwaJudha. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Titore nzvimbo dzedu tiri muuvapo hwaMwari. Ndoda kuremekedza Mwari wamasimba ose nemukana nesizeni nenyasha dzavandipawo dzekutenderwa kuuya panzvimbo ino. Tichinyanya kutenda muranda waMwari baba naamai Jiriji, our father in this house, the prophet and the bishop of the house. Toda kuti vafarire nekovagamuchira. Mwari vakuitirei zvakanaka varanda vaMwari. Tinoonzwa kutenda nehospitality nerudo rwamuri kutiratidza. We are learning a lot. Mwari akukomborerei muzita raJesu. Amen. Toda kundigamuchira zvekare dare repano rose, the deputy chairman nemakurukota ose, nekutedzana kwatakaita utekwa neurongedzwa hwawo. Mwari ngaakuropafadzei akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Vana baba nanamai, vakomana navasikana, Mwari ngaakuropafadzei akuitirei zvakanaka parevival ino muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti nditende Mwari nekuda kwamukoma vangu vari muno. Tinogara nguva yakareba tiri pamwe chete, baba namai Magunda. Toda kuti ndikufarirei nekugamuchirai muzita raJesu. Amen. Tinotenda. Toda kuti ndifarire zvekare, ndine friend yangu iri muno vanonzi Pastor Tim Shirichena. Toda kuti vangusimuka ndavaona pavakagara tivagamuchire pamwe chete namai varipo. Handiti simukai pamwe chete vanhu vaMwari ngativagamuchire nekuvafarira. El Shaddai Ministries, Mwari vakuropafadzei. Tinotenda muzita raJesu. Amen. Adzimai vangu vanonzi Chiera Chashe vandinavo, nekuti ndakaona kuti Chiera ukasaishe kumberi chinokutunga imhofu. Ngativagamuchirei tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Toda kutenda Mwari nekuda kweconference ino yandinotenda kuti Mwari ane zvaatirongera, zvaatigadzirira pamazuva atinenge tichishumirana shoko raMwari. Hallelujah. Conference yekuropafadza kwaMwari. Waitirwa zvakanaka ndaJanuary is the alpha of the year. Watanga nemaropafadzo. Amen. Paunosvika kuna December of the year, who is the omega, Mwari anenge akuitira zvakanaka. Toda kuti panguva ino ndiswe pandino pa message yekuparura parevival ino inowanikwa kuchapter 82 verses 5, 6 and 7 of the book of Isaiah. Mapisarema mubatanidza na John chapter 10 verse 34 and 35 kune vanotiverengera. Mapisarema 82 verses 5, 6 and 7. Mobatanzana John chapter 10 verse 34 and 35. Tichaverenga Mapisarema chapter 82 verse 5. Havazivi, havanganzwisisi, vanofamba murima, nheyo dzose dzapasi dzinozununguka. Ndakati muri vaMwari, mose muri vanakomana vokumusoro-soro. Verse 7. Kunyangwe zvakadaro, muchafa savanhu, muchafa somumwe wamachinda.
Psalms 82 verse 5. Thank you. They do not know or understand. They wander in darkness. All the foundations of the earth are shaken. I said, you are gods. You are sons of the Most High. However, you will die like men and fall like any other ruler. Chapter 10, verse 34 and 35 of the book of John. Jesus answered them, isn't it written in your law? I said, you are gods. If he called those whom the word of God came to gods, and the scripture cannot be broken. Jesu akavapindura akati, hazvina kunyorwa here mumurayiro wenyu zvichinzi, ndakati muri vamwari. Zvino kana akavaidza vamwari, ivo shoko raMwari rakasvika kwavari, rugwaro harungaputswi. Tinotenda tichikora usondinamate. Ndinokutendai Baba. I want to thank you for this hour. I give glory and honor to you. I am an earthen vessel which you have loaded your mysteries. I stand here before you asking for the grace to deliver that which you have put upon my heart. Makatendeka Mwari vedu, muri Mwari vanoshamisa. We make an appointment with you this week. Manifest your glory and your grace in our midst. Nokuti muri Mwari vanoshamisa. Nezita ra Jesu. Ameni. Ndodangotanga panguva ye manero anhasi ndine topic inonzi don't die a mere man. Don't die a mere man. Usafe semunhu njye. Hallelujah. Don't die a mere man. Pataverenga pano kubhuku ra Mapisarema. Munyori weMapisarema ari kuzarurirwa dimension yakaiswa munhu naMwari munyika yomweya. Hallelujah. Kana kuti class yakaiswa munhu naMwari munyika yomweya, yokuti kana ukanonopfeka zviri muclass iyoyo, blessing according to the definition of God, kana kuti chinonzi kukomborerwa maringe nokutaura kwaMwari, chinoitika pamusoro poupenyu hwako. Hallelujah. Ndasondorino Mwari vanoda kukupfekedza makomborero maringe nokuzarirwa kwemuranda waMwari panzvimbo. Hallelujah. Asinoda kuti ubatisise vhangeri, nokuti kutenda kunouya nekunzwa, kunzwa kunouya neshoko raMwari. Ameni. Paverengwa pataura nyaya yokuti vanhu vanofamba murima vachidetsekana nokuda kwerima, zvaita kuti mafoundations azunguzike, nekuti munhu wega wega une foundation yekwawakabva. Ameni. Asi inogona kunge yakashekwa nokuda kwekuti panyika pakakandirwa rima rinonzi Satani. Asi hazvina basa nemafoundations. Vesi inonditira zvakanaka, verse 6 yati you are gods. Kureva kuti haina basa nemafoundations ako, haina basa nerima rakakandwa panyika. Mwari vari kutaura position yako munyika yomweya neauthority yauinayo. But panoratidza kuti pavhesi ya7 pane chinonzi chatingati hindrance kana kuti chibinga mpinyi pashona, kuti iko kunyangwe uri a god, but you are affected semunhu akaberekwa nomukadzi akapfeka nyama. Pana ari kuninzwa zvakanaka here panapa. Saka uchaona kuti pane nyaya yandoda kuburitsa pachena pameseji yemanheru ano, yekuti toda kuti tiburitse nyaya yekuti uri chimwari chiri panyika, but pane chinopikisa chokuti wakaberekwa nembereko yemukadzi. Ameni. Kureva kuti mukati mako pawakagamuchira Jesu, what father is the mere man, but they are the father of nations is the blessed man according to the spirit world. Pana ari kuninzwa zvakanaka here. Unogona kuva nemanikinema wakapiwa navanhu, kana mazita wakapiwa navanhu,
vanhu vakakutarisira pasi, vanhu vakasaona chakanaka pauri. But ndauya nevhangeri manhero ano kuti kunyangwe matangiro ako, ukaverenga chapter 8 verse 7 yebhuku raJob inoti kunyangwe matangiro ako akaita semaduku, asi maperero ako achava makuru. 29 verse 11 yaJeremiah inoti I know the plans that I have for you. Saka pandiri kuparidza, handina ine kwawakatangira, handina ine background yako, handina ine maabuse awakasangana nawo, handina ine maonero anoita Satan palife yako, ndine ine maperero ako. Hallelujah. Saka Abraham, from Abraham to Abraham, father of many nations, ndobva abereka Isaac, Isaac ndobva abereka Jacob. Jacob ari kutotanga kuberekwa achirakidza kuti munyika yemweya is a bomb, kunyangwe asati apinda mudumbu raamai vake. Amai vake vanoti vatakura matwins, vanozvinzwa kuti mukati mangu mune hondo. Vakaona kuti kukika kuri kuita vana ava pane nyaya, vana vanosimbokika zvavo kana ana amai vatakura, but kakikiro kari kuita mukati mangu kane nyaya. Ndo pavakaenda nenyaya yacho pamberi paMwari, vakati koindava ndiine nhumbu yakadai. Ndokubva denga rataura kuna amai rikati iro mukati mako mune ndudzi mbiri, asi mudiki ndiye achashumirwa nemukuru. Profesi yabva yauya kuna Jacob ari mudumbu. Ndava kuzokutaurira kuti usati wapinda mudumbu raamai vako une destiny yako yakataurwa pana Jeremiah chapter 1 verse 4 ne5. Anoti shoko raJehovha rakauya kwandiri vakati ndakakugadza kuti uve muprofita kumarudzi usati wapinda mudumbu raamai vako. Chapter 1 verse 15 yavaGalatia, Paul anoti Mwari vakandiseparata ndichiri mudumbu raamai vangu to become an apostle. Nyaya yandiri kuparidza panopera revival ino, tinoda kuti Mwari vakubatsire upinde mudestiny yezvakarehwa naMwari, urege kupinda mudestiny yezvinodiwa navadhimoni kana mudestiny yezvinodiwa nevavengi vako. Jacob uya aine profesi kudaro, ndobva profesi yatangirwa nedhimoni. Akunobuda ndobva atotanga kuoneka dhimoni riri paari rekunokora vamwe tsoka. Anobuda akakakata chitsitsino. Ndobva apiwa zita rekunzani Jacob, kureva kuti is a deceiver. Profesi iripo, but madhimoni abva amutangira ari mudumbu. Hallelujah. Kuna vamwe vanhu vane zviri pamusoro pavo, but kwavakaberekerwa kune zvinotevera, kwavakaberekerwa kune zvine nharo. Zvino tinotenda Mwari ane nharo nezvine nharo. Hallelujah. Saka unoona kuti Jacob instead yekupiwa zita riri muchiprofita kuti achave munhu mukuru, pano anotangirwa nedhimoni opiwa zita rinonzi deception. And ukaona kuti history yake yaakuita kuti anzi deception chii? Mweya werudzi. Why? Baba vake vanonzi Isaac vakanyepa. Vaiva nemweya wekuita sei? Wekunyepa. Vanonyepa kuti Rebecca iye hanzvadzi yangu, iye ari mukadzi wake. Vanga vazwana kupi? Baba vavo vanonzi Abraham vanonyepa kuti Sara iye hanzvadzi yangu, iye ari chii? Ari mukadzi wake. Saka uri kuona kuti inonzi generational problem yabva pana baba Abraham kuri kunyepa, ndobva yaenda pana Isaac kuri kunyepa, but yakusvika pana Jacob manje kusisiri kunyepa, hwahukuruvhani, hwahutsotsi. Kureva kuti weakness yaunochengeta as a parent, chenjera kuti uri kutadzira mwana wako. Chitsotsi chaunochengeta semubereka, unhu hwaunochengeta semubereka unogona kukanganisa vazukuru nevazukuru vako. Mwana ane profesi mudestiny yake, but ari kuya kudzinza revanhu vanonyepa. Saka vanhu vakawanda ipapo ukazovatarisa vari kuaffectwa nezvekumusha kwavo. Kumusha kumwe kwacho haana kutomboberekerwa physically, asi anokuziva munyika yomweya. Anogona kungorota ari pakamwache kokumwe kumusha kwaasati amboona. Kune dhimoni riri kuteera kubva kwaakaita sei? Kwaakabva.
but the devil is a liar. Aupere uri Jacob. Jacob mwechete yeye anozopera akunzi Israel, the prince of God. Nopandiri kuti matangiro ako hana nyaya, asi maperero ako. Ndine mwana rukuni nzao zvakanaka ere panapa. Haleluya. Unozomona mukufamba kwenguva oita maropafadzo ekutsotsa kusvika denga razoti aiwa ndakuda kupedzerana newe, ndobva raita kuti asangane nemutumwa, ndobva mutumwa amubata, ndobva amutyora udyu, ndobva atanga kuchinja step, bva atanga kufamba ari humble. Zita rachinjwa. Ndinodeclare parevival ino, Mwari ngaakupe zita idzva, Mwari ngaashandure destiny yako, Mwari ngaazadzikise chaakada. Vana vari kubata kuri kuenda vhangerere. Ukaenda pa chapter 43 ya Isaiah from verse 1, inoti ndiwe Jacob wandakasika. Kurati masikirwa akaitwa wandakasika. Asi unozoona yakutaura pamberi aiti Jacob, inobva yati Israeli wandakaumpa. Kureva kuti pari kuda kuitika inonzi recreation, yokuti kana wanga wakakanganiswa ndakuda Israeli akaumbwa, handichada Jacob, ndakuda zvandakarogerwa nemusharukwa. Haleluya. Haungafese munhu nje waizikanwa setsotsi Jacob, asi kana wakunopedza uchazikanwa sababa vemarudzi, uchazikanwa nezita guru rinonzi Israel, the nation of God. Matangiro ako hana basa, ndosaka wakauya kuna Kristo. Vakorinde vechipiri chapter 5 verse 17, kana munhu wamuna Kristo wachisikwa chitsva, zvekare zvapera, tarira zvose zvave zvitsva. Haleluya. Haleluya. Handingapedze mazita akawanda mubhaibheri. Amen. Unoziva kana ari murume anonzi Jabhezi, amai vakamuti unonzi matambudziko, amai vakamuti unonzi nhamo, amai vakamuti gwenhamo, rwenhamo kana chenhamo. But Jehovah Mwari vaiziva an honored man. Jehovah Mwari vaiziva a blessed man. Nawe kuzokutaurira kuti chiri mukati mako hachiwire pasi nekuda kwezvakatumidzwa navanhu. Vanhu vangadaro vakakutumidza zita rausingafarire, handipo kukurudzira kunochinja chitupa. Zita iroro riripo, unofanirwa kupiwa romweya rinoratidza destiny yako. Ndidaira amen manje nendo to declare manje so. Hallelujah. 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 Don't die a man. Don't be defined by your background. Shakadiwa na Mwari mupenyu wako ndo chinoitika. Toda kuti munhu wemweya amenyeka abude kunze, uzive Mwari zvavakaita. Tiri kubva kuma foundations akashekwa, tiri kubva kuma backgrounds akaipa, but haadefine kwatiri kuenda neupenyu. Hallelujah. Hallelujah. Saka yakunzi Jabhezi inoenda paside nekuda kweprayer. Anoenda muprayer room oti Jehovha Mwari vekudenga, isai ruoko rwenyu pamusoro pangu, mundibvisire zvakaipa, tambanudzai matende angu, ndikomborerei. Takuda vanotambanudzirwa matende, kana paine vakaisa muganhu, kana paine vakayera life yako, the Lord God is going to stretch your taints. You're going to go beyond the obvious. You're going to go beyond the limitations of the devils. Hallelujah. Turikutaura pamusoro pekuti munhu akasikwa naMwari mukati muupenyu wako ndiye anofanirwa kubuda pachena. Background ya Peter wainzi Simeon. Hallelujah. But wasangana na Jesu akanzi Peter, akapiwa zita romweya, akapiwa zita rekuti the rock, strength, a man who is built upon revelation. Hallelujah. Munhu akavakwa pa revelation nekuti akasangana nani? Na Mwari wamasimba ose. Now nyaya yandiri kutaura pano, ndiri kuda kuburitsa nyaya inoti iye toda kuti tiburitse munhu ari mukati mako atange kuita zvisina kuonekwa nemeso, zvisina kunzwikwa nenzeve, zvisina kupinda pamoyo pei pavanhu. Ndoda kuti uve a surprise to the devils.
ndoda kuti uve esurprise kuna vanhu vati ndiye religion nyamba asangana neanoshandura vakaona akubwinya akapfeka zvakanaka ndaasangana neanoshandura ndiye mukadzi muSamaria wakaparadza dzimba dzevanhu wasangana neanobwinya wasangana neanoshandura ndiye here Zakiyo waivharavhara vanhu wasangana neanoshandura wasangana neanobwinyisa ndiye here Bhatimiyo wanga wakafa meso ndiye nekuti Jehovha Mwari aite chimwe chinhu parevival ino mulife yako. Haleluya. Ndibatsire chete nekudayira amen inopowa madhimoni. Haleluya. Dayira amen chiprofita chiwane pekufamba napo. Shoko rinoti akamira anogoverana nevagere. Sununguka manje zvinoita. Haleluya. Sununguka ndiwane maparidziro pane mweya washe pane kusununguka. Haleluya. Ndikutaura nyaya yezvinhu zvomweya kuti zvibude mukati meupenyu hwako. Tiri kufanirwa kuti kunyangwe tiri panyama ino ine nharo nekuti kunamata kwose kwatinoita hindrenzi yezvinhu zvikuru zvakaiswa naMwari muupenyu hwedu inovhiringwa nenyama. Nyama ndo dambudziko redu. Nyama ndo hondo yedu inotirambidza kupinda muGod dimension. Haleluya. Ndisati ndabata zvangu nyama rega ndimbotaura kuti chinonzi God dimension chii. Rega nditaure the 3 classes or 4 classes of God panapa. Kuna anonzi Mwari wevamwari vose according to Deuteronomy chapter 10 verse 17 inoti ndiye Mwari wevamwari vose. Kuna kuti iye ndiye Mwari ari pamusoro waasina waanofananidzwa naye. PachiHebheru vanoti Elohim zvichireva kuti wakakiriyeta zvose pasina akamukiriyeta. Who is the most high God. Kuna kuti ndiye Mwari ari pamusoro pezvose anonzi mabvi ose achapfugama ndimi dzose dzichapupura kuti iye ndiye Ishe. Ndiye Mwari anofanirwa kunamatwa. But mukufunga kwake wakaisa vanhu kuti vave vana Mwari zvekare vanoratidza kubwinya kwake ivo vari panyika. Ndosaka 115 verse 16 yamapisarema inoti kudenga denga ndekwaMwari asi panyika akapa kuvanakomana vavanhu. Kuna kuti iye ari kuti imi ndimucharatidza kubwinya kwangu muri panyika. Ukainzwa ichitaurwa pachapter 8 verses 3, 4, 5 yebhuku ramapisarema inoti ndikarangarira kusika kwenyu masikiro amakaita zuva mwedzi nenyeredzi. Unonzwa yakuti ko munhu chii zvamunomurangarira mwanakomana wemunhu zvamunomushanyira makamuita mudiki zvishoma pazvisikwa zvekudenga. Kuna kuti mwanakomana wemunhu ndiye akapiwa the second level kana kuti the second level yaMwari God class level number 2 yakaiswa pamunhu. Ukuti bada zvakanaka. But munhu aitwa Mwari ari panyika is a God with a small g so that he glorifies the big G God. Hallelujah. Wabva wapiwa dominion pamusoro pezvinobhururuka, pamusoro pezvinokabaira, pamusoro pezviri kumvura. Kana tichitaura pamusoro pezvinobhururuka hatisi kugumira pane shiri chete. Kune dzimwe shiri dzinobhururuka dzichishandiswa navaroyi. Unogona kutorota zizi kunyange usina kumboriona. Pane vanoita zvavanoda nemaziza asi nelevo rawakapiwa uri kunzi wakapiwa simba pamusoro pezvinobhururuka, pamusoro pezvinokapaira. Vanoroya vanoshandisa nyoka nemakudo nemipurwa nemakarwe. Iwe uri kuti pamusoro pezvinokapaira kureva kuti zvinouya on the ground force nezvinouya in the air force. The Lord has given you authority. Potaurwa pamusoro pezviri kumvura. Kumvura hakuperera kuva nemashaki nemaramba. Kuna madhimoni anonzi emanjuzu. Mwari vanokupa authority pamusoro pemweya yanetsa yeze marine kingdom iri kurukuta vana through
the internet vachifarira kuona vaona kuti macelebrata vanopiwa simba nezvinobva pasi penyanza. But the devil is a liar. Ndinodeclare palife yako nekuda kweauthority yaJesu pamusoro pezviri kumvura, pamusoro pezvinokambaira nezvinobhururuka. You have got authority. Uri kupiwa authority inoratidza kuti uri mu second class. But the problem ya Adam na Eve, when they sinned, vakapa power kune akanga abviswa kudenga anonzi Satan, ndokubva akuda kuoccupy position iyoyo yeumwari. Ukamuverenga pavakorinde vechipiri chapter 4 verse ya 4 inoburitsa pachena kuti vhangeri yatinoparidza kana yakafukidzwa kune avo vane ndangariro dzakasungwa naMwari wenyika inei, Satan. Nani? naMwari. Saka the devil ari kuzvitowo chimwari, isusu tichizvitowo chimwari. Saka pane inonzi the battle of the gods. Takuda kuona anoenda pamusoro neanoenda pasi. Kana pari parevival ino ndoda kuti uende wakabata vaRoma 16 pavhesi ya 20 inoti muchakurumbidza kuisa Satana pasi petsoka dzenyu. The devil is a liar. Ari mukati mako anokunda uyo ari munyika, aufe wakakundwa ukatenda wakagamuchira. Saka Satana ari kuzvita chimwari. Haazvite chimwari chete, ndokubva aumba zvimwe zvinenge zvimwari panyika panapa. Ipapo patiri kudedzana kuti ana chihera ngaasara ari mazita, tisatende mazviri zvakanyanya. Ukabatwa nemweya wemutupo unobatwa nemweya wekunamata zvifananidzo. Mutupo izita harirambwe nokuti ndokuti tiaidentifana kuti ihama yangu, handiti. But kuzopfekwa nemweya uri mumutupo ndodambudziko. Kune wekuti akanzi mukanya anobva akanya zvishu. Haleluya. Kune wekuti akanzi mazvimba kupa anozvimba pakupa, anonyima. Kune wekuti akanzi manjenjenje unozviona nekuzvida ganda remabhebhi manjenjenje. Dewa samanyemba ya. Anobatwa nemweya wekuzwa kuti tiri vene venyika. Tisu vana samanyepa, tisu vana dewa, dati mutupo izita, haugone kuriramba, batelamba kubatwa nemumweya uri muzita. Kune varume vakachinjirwa mazita kuBabylon. Mishael, which means one who is like God, akanzi Meshach, chimwari chemuBabylon. Abednego chimwari chemuBabylon, but iye ainzi Azaria kureva kuti the grace of God. Kana ari Daniel ainzi iye Belshazzar kureva kuti the chief god of Babylon, but iye rake chaira ainzi Daniel. But ndofarira varume ava havana kuramba kudedzwa nemazita ekunzi Meshach, Abednego naShadrach. Vakaramba mweya uri muzita. Ramba mweya uri chi? Do you know kuti unogona kugara muenvironment inonzi environment iyi ine vanhu vanoita zvisakarurama. Ramba kupfekwa nemweya wenzvimbo iyoyo. Handitika. Haleluya. Ramba kupfekwa nemweya wechi. Back home rimwe gore ndichifamba zvangu ndiri muzupko ndichibva mutown kuenda kuchitungwiza. Takatanga kuti takusvika panonzi pabridge rekuyambuka kuti akupinda muchitungwiza. Kune murume waita noise zvisingaita arimo. Haleluya. Achita noise achitaurisa. Takungonotena panonzi pasi eipa maprisa takupinda muchitungwiza. Chitangira tichiti St Mary's ukusengeza uko. Moyo wangu wakandiudza kuti pa first bus stop ye St Mary's murume uyu ari kuburuka. Ndakazviziva sei? Aita hunhu hunozikanwa mu St Mary's. Ari mubhazi. Munhu akakurira pambari unomunzwa nelanguage yacho kuti ndepamushikashika. Haleluya. Akapfekwa nemweya wechi. Hapana kudinzwa ere? Hapana nokuziva ere kuti Mary's kumbari. But azvino kuti mupare imo muna vanobuda. Vakomana vanoti secret tinoramba chikafu cheBabylon. Mazita seedzai zvenyu kuti muri kuBabylon. Asi mweya uri matira usi weBabylon. Pabasa penyu panogona kuitwa mweya wechipambi, panogona kuitwa mweya wechitsotsi, panogona kuitwa mweya usakarurama, but ramba kudhivainwa. Mumburi neyo munogona kuita dhimoni ramunoziva kuti tese hatigone kutendeka kumadzimai, hatigone kutendeka kuvarume, but ramba
kudefainwa. Kuna vanonzi the remnant vanoti chero ndiri weMupare ndinorarama ndiri above Mpare, chero ndiri wemuSt Mary's ndinorarama ndiri above St Mary's. Don't be defined neenvironment yauri. Usatumidzwe zita reenvironment yauri. Unogona kuenda pachikoro pane vana vari kuita musikanzwa, vanonetsa, vasina kuita zvakanaka, but buda uri mumwe chete unoti naJehovha ndinorapa honto, naJehovha ndinosvetuka mudhuri. Don't die like a man. Usafanane nevanhu vemuBhabhiloni. Buda uri Meshaki, ana Mwari. Buda uri Abednego, ana Mwari. Pana ari kunzwa kwandiri kuenda nako here panapa. Kuda kuti ndiri kuti vadikani, Mwari ngaatibatsire. Satani wakazama kuda kutibvisa muklasi yatakapiwa naMwari. Kuda kuti Adhamu paakatadza wakapa simba kuna Satani, ndobva atanga kutonga nyika ineyi. But when Jesus came, paakauya Jesu, wakauya kuzotidzorera humwanakomana hwedu, kuti tidzokere paposition yedu, kuti vanofamba nomweya ndivo vana vani vaMwari. Tidzokere palevel yekuva magods, tidzokere pa the supernatural position yedu. Ndoda kuti chiri mauri chodzoke panzvimbo chekuti ukadedza zvaunoda zvinoitika, ukadeclare chawadeclare chinoitika. Tinenge takutaura takatarisa Joshua kuti Joshua, don't worry, sezvandaiva naMozisi ndichava newe. Pauchatsika uchatora. Hakuna munhu achamira pamberi pako. Pari kunzi hakuna munhu achamira pamberi pako. Kuna vanhu vakatosubmita kumadhimoni vanonzi varoya. Kureva kuti ari kutoudzwa kuti hakuna munhu, uyezve hakuna muroya, uyezve hakuna Satani achamira pamberi pako. Chapter 3 verse 7 and 8 yebhuku razvakazarurwa chitaura kukereke yePhiladelphia. Kereke iri pamakereke asina kutsurwa pamusoro pekusarurama. Anonzwa akutaura achiti, tarira, ndinoziva uduku hwako, asi ndaisa dhoo pamberi pako, ndakupa makii aDhavhidha ekuti pawazarura hapana anovhara. Kuda kuti kana paine mweya inofunga kuti yakakuvharira, ndoda kuti upfeke position yako, utaure kuti no weapon forged against my life shall. Ndiri kubata zviri pawa mana. Haleluya, haleluya. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Chinhu chinohinda vanhu kurarama vari musupernatural power yeGod level power, issue yekurarama as men, kurarama mabasa enyama. Inzwai, when we are born of God, azvireve kuti hatichateverwa nezvekumusha kwedu. Ndosaka kuti unogona kutendeuka but hasha dzako dzichiri dzakafanana nevanhu vekumba kwenyu nanasekuru vako. Unogona kutendeuka pamweya ugototaura nemweya nendimi ugotoprofita, nekuti izvi zviri kuitika kuna spirit men anonzi spirit, not kuna soul. Soul, which is your mind, ikasashandurwa zvinonetsa kupfeka mundangariro une simba. Muri kunzwa zvakanaka here? Ndosaka kuti kunamata unonamata, but weakness yako ukatanga kudenwa nezvekumusha kwenyu haugone kuzvikurira. Kunoti supernatural power rinolimitwa nesu nekuda kwenyama yatigere mairi. Saka muKristu anoda zvomweya, muKristu anogona kudhila ne the flesh. Kudhila ne the flesh. Ukadhila nenyama unomanifesta the supernatural. Mweya mutsvene wakanga wakagara pavanhu vekavaKorinde, but vairarama sevanhu nje. Pachapter 3 yevaKorinde vekutanga from verse 1 inoti handina kugona kuda kutaura nemi sevanhu vemweya, because mamuri muchiri vacheche kuda kuti vachiri kurarama vari mumabasa enyama. Chechi inogona kukurirwa kushaya authority nepower nenhau yekurarama sevacheche. Zvemweya vanazvo, vanotomborota, vanotomboratidzwa, vanotomboopareta muzvipo zvemweya, but problem yavo ndeyekuti vachiri kudominatwa nenyama. As long as nyama ichiri kudominata, munhu wemweya ari mukati mako haagone kurarama ari very supernatural. Ndosaka uchiona kuti muupenyu hwako
une mazuva ekuti presence yaMwari unoinzwa sokuti unongosingoti akomana dai nhasi auya zvandanzwa kuchechi taienda awaienda nechikonzero chekuti wangochinzwa presence yanga ichiriliswa nevamwe. Iwewe unogara munyama une tsika dzausuda kutendeuka madziri, nyama iri kuita kuti vanhu vadzokere kumashure ivo vakambouya kuna Mwari. Haleluya. But tinoda kuti uti Mwari ndibetserei ndidhile nei nenyama. How do we deal with the flesh? A prayerful life. Kana taakuda kudhila nenyama, mutendi ngaanzwisise chinonzi kunamata. Ngaanzwisise chinonzi chi? Yes, kana usinganamata ugone kudhila nenyama. Jesu chaiye ari mwanakomana waMwari wakatarisana nemuchinjikwa nekuti ari munyama unonzwa kuti dai mukombe uyu wachipfuura kuita senge anozesa, but nekuti munhu aivimba neprayer anoti kusave kuda kwangu kuve kuda kwenyu. Kana taakuda level dzepamusoro kusave kuda kwedu kureva kuti kusave kuda kwenyama, titendere Mweya Mutsvene atungamirire upenyu hwedu. Ndina munhu ari kundibata panapa. Chapter 26 from verses 39 and 41 ndozvainotaura yaMatthew. Jesu achinamata ari muGetsemani, wainzwa kurwadziwa nemuchinjikwa nekuti nyama yakanga yoda kuremerwa, but nekuti akanga ari munhu ane consecrated life, a devoted life yeprayer, zvinonzi wakanamata kusvika ziya raakuita kunge madonhwe eropa achitsvaga breakthrough mulife yako. Kana wakuda kuexperience the supernatural dimension, there is no other equation kunze kwekuziva kucherera mabvi pasi. Vanonamata vanogara kunyika yemweya. Azudatra nezveprayer nasi ndoda kupa pfura, ndichapabata prayer life yako at personal level. How do you deal neupenyu hwako uri wega somutendi, kuti uve mutendi anogara achinamata. Haleluya. Mwari ngavape impartation mulife yako yeprayer, simba rekuziva kuti tinovimba nekunamata, simba rekuchuna ndangariro kuti dzive dzemweya, dzirege kuve ndangariro dzinoswera painternet, dzirege kuva ndangariro dzinoswera paInstagram, ndangariro dzinoswera paFacebook, ndangariro dzinoswera dzichiona zvisina basa. Mwari ngaakubatsire ushifte uende kulevel yepamusoro kune ndangariro dzaKristu dzinowanikwa munyika yemweya. Inzwai, kune varume vakararama life iyi vandinoda kuti ndiconclude navo panapa. Ndine varume vanondikomborera vari mushoko raMwari. Unonzwa nyaya ichitaurwa yevarume vakadhila neflesh. Shoko raMwari rinotaura pachapter 2 verse 11 yebhuku raDhaniel. Pane nyaya dzakaitika before that verse. Zvinonzi mambo wakarota hope, ndokubva arota hope dziri kubva kuna Mwari wamasimba ose, ndokubva Mwari vaita kuti hope dziye mambo atadze kudzidudzira nekudzidzwisisa, nokuti dzabva kuna Mwari paakapepuka akazvinzwa kuti ndiri mambo hangu, but akasheka, akaziva kuti kwauya voice rine chekuita neupenyu hwangu kana destiny yenyika yandiri kutungamirira. Ndokubva ati ndosaka ndakatsvaga vachenjeri vanonzi maphilosophers, vanonzi maastrologers, vaverengi venyeredza, madiviners nevamwe vaita enchantment, vaita zvakasiyana siyana munyika dzomweya. Ndokubva avaunganidza akati, varume, ndiri kuda kuti mundiudze hope dzandarota uyezve mutaure kududzirwa kwadzo. Varume vaya ndinotenda kuti vakazama kana dziri n'anga kurevera akata pasi, wakata dzikadzima, ndang'anga inhonge zviri kubva pachigaro chaMwari. Varoyi vakambonwa mvura dzinovava kuda kufuridza mudenga, kuda kuenda pamapere, mapere akaponja denga rematenga harichalenzwe navaroya. 23 verse 23 yebhuku raNumbers inoti hakuna uroya, hakuna un'anga unoshanda kuna Israel. Haleluya. Nditeerere mushe nekuda kwevarume ivava. Varume ivava shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Rinoti n'anga haina kufunga naDhanieri, Nebhukadhineza akafunga vamwe vanhu vasina naDhanieri. Avafunga ndobva vatadza kumupa mhinduro. Ndiri kufarira zvavakakonifesa vega pavhesi 11 pamusoro peupenyu hwaDhanieri kuti ari mugod class. Teerera zvakanaka. Chapter 2 verse 11 yaDhanieri. Zvinonzi mambo zvamuri kutaura izvi hazviitike zviri rare. It's a rare thing. Hazvigonekwe nevanhu
vari munyama. Zvinogonekwa nevamwari vasingagari munyama. Sokuti tinorota hope dzenyu togona kudzidudzira hazviitike nevanhu vari munyama. Uri kuona nyama kuvhiringa kwainoita inovhiringa the god class. Hazviitike nevanhu vari munyama. But pane vanhu vaita senge vari munyama vasiri vaiva pakati pavo vavasina kuziva vainzi ana Daniel. Ndoda kudeclare Daniel pakati pedu. Ndoda kudeclare Meshach pakati pedu. Ndoda kudeclare Joseph pakati pedu. Ndoda kudeclare Shadrach pakati pedu. Anoenda kunyika yewisdom yaMwari, anoenda kunyika yerevelation yaMwari. Vesi inotaura zvakanaka. Vapedza kudeclare kuti hazviitike nevanhu vari panyama, ndobva mambo atotanga kuuraya vanhu akati munotamba. Ndakakunzai kuchikoro cheBhabhironi ndikakupai chikafu changu mahara panapa, ndakukuurayai. Haleluya. Kune zvakauraya vamwe mumusha menyu iwe usati waziva Mwari. Unoziva here kuti une authority yekumisa rufu ruri mumusha menyu? Kuna vanhu vari pano vachapiwa nyasha dzekutendeutsa dzinza rose nekuti vanoziva Mwari wavanotenda. Kuna vanhu vari pano achaita zvekurotwa asina kuparidza. Vanhu vagoziva kuti chechi yaanopinda ngatiitsvakei nechikonzero chaMwari waunofamba naye. Daniel anoti wanzwa kuti vanhu vakuraiwa ndokubva anobvunza zvikanzi ko indava chii chiri kuitika, ko matisiya sei munyaya iyi? Zvikanzi pakutouraiwa vanhu vatotanga kuuraiwa. Zvikanzi mutaurirei mambo kuti amire. Taakuda vanomisa ndufu, taakuda vanomisa zvirwere, taakuda vanomisa urombe, taakuda vanomisa nhamo dziri kuhwiro. Iwe usafare wakasunungurwa uri wani mudzinza rako. Ndinozonetsana nevanhu kuti ukaona uine testimony yekuti kumba kwedu ndinoziva Mwari asati atanga kuopareta. Mwari akaopareta dzinza rinoondomokera kuchechi. Vanoziva kuti Mwari wabrother vedu ava ngaanamatwe, Mwari watete wedu ava ngaanamatwe. Ndozvavakaitwa varume vavo muBhabhironi. Vakapedzera vakunzi Mwari waMeshach, Abhedhinego naShadrach ngavanamatwe. Parevival ino Mwari ngavakupe chizoro chinoita kuti Mwari wako anamatwe, chinoita kuti simba raMwari riratidzwe mumusha menyu paya panonzi havapfuure ma40 nekuti iwe urimo utaure kuti zvakakwana. Kana paine chakaitwa mumhuri semhiko kuti vanhu vararame kusvika kuma80 odeclare nezita raJesu. Job anonzi you shall decree a thing, it shall be established. Hallelujah. Ndokubva Daniel wanokumbira. Ini ndotenda kuti akaenda kunonamata. Ndobva anonamata, ndobva anorota hope dzamambo asina mutaurira. Ndio unonzwa Matthew 13 verse 11 inoti iyo kwakapiwa kwamuri kuti muzive zvakavanzika zveumambo waMwari. Ndio unonzwa chapter 33 verse 3 yaJeremiah yakuti danai kwandiri ipapo ndichakuratidzai zvikuru zvizhinji zvamusati mamboita sei, zvamusati mamboona. Parevival ino Mwari ngaakubatsire mweya wako uconnecte nenyasha, mweya wako uconnecte netsitsi dzinonokunokoresa pane zvakatadza kuonekwa mumusha menyu. Unonzwa chapter 45 verse 3 yaIsaiah inoti ndichakupa pfuma iri murima. Mwari ngaaende kunonokora pfuma yakavanzwa mumusha menyu nekuti paita mwana anoziva Jehovha. Daniel 11:32 avo vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Unonzwa shoko rakutaura zvakanaka rinoti iro ndobva adudzira, ndobva atanga kuoneswa makingdoms achauya neposition yaNebhukadhineza. Nebhukadhineza akashamisika nekuda kwaDhaniel. Saka Daniel aqualify statement yataurwa nemamagicians iya yekuti zvinoda vaMwari vanogara vasingagari kunyama. Ndoda kuti urambe kurarama mabasa enyama anokutadzisa kuona simba raMwari. Kurarama mabasa enyama, nyama yako ipikise, usaite zvainofarira. Nyama haife yakapona. Vakorinte vekutanga 15 pavesi ya 50 inoti flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Chapter 3 verse 5 yavaKoros inoti urayai mabasa enyama. Chapter 12 verse 1 yavaRoma inoti iyo ipai miviri yenyu chive chibayiro chipenyu
chitsvene chinofadza Mwari, kureva kuti zviri kufadza nyika zvisingafadze Mwari. Iwe ndo zvawakupikisa kuti ndinoramba kurarama zvinodiwa nemutupo yekwana soko mukanya, ndinoramba kurarama zvinodiwa kwana mhofu, ndinoramba kurarama zvinodiwa kwana chirandu, ndoda kurarama zviri mumweya. Chapter 5 verse 16 yebhuku ravaGaratiya, fambai nomweya murege kuzadzisa kuchiva kwenyama. Verse 17 yoti nyama inochiva ichirwa nomweya kuti uite zvaunenge usingade kuita, asi Mwari vekudenga ngavakubatsire parevival ino pauri kuda kupinda munyika yakunovhomora makomporero nedestiny yako. Urambe mabasa enyama, utaure kuti Jehovha ndinoda kurarama. Chapter 9 verse 23 yebhuku raRuka inoti takura muchinjikwa wako zuva rega rega, kurolera nyama yako pamuchinjikwa kuti upinde in the supernatural. Pawakaberekwa patsva, vhesi inobudisa pachena kuti Mwari wakakugadza far above principalities, far above powers and dominions. Wakanogadzikwa pamusorosoro kunyika ine chizoro, kunyika ine revelation, kunyika ine wisdom. Ndoko wakagadzikwa, ramba kuburuka kumabasa enyama. Stay in the secret place of the most high. Gara panzvimbo yepamusorosoro uone the supernatural power of God. Supernatural power harinetse kuoneka kuti riri kuramba muupenyu hwako. Hautaimire presence yekuchecha, type yehope dzako inokuudza kuti handisati ndakumanifesta the supernatural. Kana uchiri kuramba uchingodyiswa, kana uchiri kuramba uchinetswa nama spiritual husbands over a long time, ndakuda kuti uchinje gear rekanamatiro kako urege kutorerwa. Kana uchiramba uchinetswa nehasha dzekumusha, kana uchiramba uchinetswa neruchiva rwemumusha, kana uchiramba uchinetswa nekuzvikudza kwemumusha, kana uchiramba uchinetswa nehunhu hwakaipa, ita Jehovha Mwari, touch my heart, touch my mind in the place of prayer. Dino declare mweya wekunamata unotishongedza, munhu wemweya anotipa nharo nezvine nharo. Because when an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises a standard. Dino declare muzuva rekutanga an open heaven over your life, because vari mumweya matenga haavharike, denga harina kuvharika. Kuna Dhaniero rakavhurika rikamupa zvakavanzika. Kune ari pano anofanirwa kushandurirwa level yehope yekurota achitandaniswa, kurota achidonha mugomba rakadzika. Takuda kuti uengage the supernatural world, the world of power, the world of grace. Kana world iyoyo yauya, hazvina basa vanhu vakakuziva uri Peter anotya mvura. Kana world iyoyo yauya, unobuda muordinary. Bhoti rakagadzirwa navanhu woenda muextraordinary, unofamba pamusoro pemvura. Wapita mugod dimension Peter, zvakanyudza atete kana vakafira muGalilea, iwe haufiremo. Unofamba pamusoro pezvakauraya vamwe, unofamba pamusoro pezvakakuvadza vamwe, zviri kuafekta vamwe hazvi kuafekte, because the supernatural power is in you. Kana supernatural power yauya palife yako, vanhu vaikuziva saPeter wekutya, asi wasangana nepower iroro unodzoka wane mumvura une mamiracles. Dino declare chapter 16 verse 17 yaMark inoti these signs shall follow them that believe. Vachadya zvinouraya havangafe, vachataura nendima, vachadzinga madhimona. Ndakuda kuti dhimona rinouya mupamako umuke pakati peusiku woti wakajaidzwa, handina mwana anovhumuka, handina mwana anodyiswa akarara. In the mighty name of Jesus, we declare
reka ndideclare kana sipa iroro rauya paupenyu hwako zvisingagonekwe navanhu naMwari zvinogoneka. When the supernatural comes, hautarise makubita agorayata, unotaura kuti gorayata unouya kwandira nemunondo nebakatwa, asi ndinouya kwaura nezita raJehovha wehondo wawakashora. Kana supernatural power yauya pamusoro pako, bvunza Elijah. Kune vaiva nenkoro dzemoto vakaenda pamberi pake vakamutiza, akati endai zvenyu neminzi dzevanhu. Ndokubva apinda musupernatural transport, vakamuona kumberi kwavo taakuda anovateka. Kunyangwe vakamutangira, the devil is a liar. Something powerful tinodeclare mukati mesvondo rino zvionekwe pamusoro paupenyu hwako. When the supernatural power comes, harina basa negungwa dzvuku kuti hapana bridge rinopfuura human means. Kune vanovimba nengoro, kune vanovimba nemabhiza, kana tirisu tinovimba nepower remumweya. Ndoda kuti svondo rino uvimbe naJehovha. 125 verse 1 yamapisarema, vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZayona risingazunguzike. 1 pavhesi ya3 yamapisarema inoti ivavo vakasimwa pahova dzemvura vanobereka zvibereko zvavo nenguva yavo. When the supernatural power is in your life, when your season comes, unotobereka pasizeni yako, hapana anomira pamberi pako. Dino declare simba remusharukwa pamweya wenyu amai. Dino declare simba remusharukwa pauri mwanasikana. Dino declare simba remusharukwa pamuri baba. Rekai ndideclare vanonyepa varoya havarambidze zviri kutiwa naMwari pamusoro paupenyu hwako. Simudza mweya wako nekuti taakutochinja atmosphere pamusoro pelife yako. The devil is a liar. The devil is a loser. When the supernatural power comes upon your life, bvunza Jesu pachapter 4 yaRuka. Akataparidza maridzo yavakanga vasingafarire ndokubva vada kumukanda pamawere. Nyapa time yake yakanga isati yakwana, zvinonzi akadzoka nekwavari vakavhura rodhi vega. Ndakuda power richaita kuti vavhure rodhi mulife yako. Vese vakavharira destiny yako vanoreva nhema. Matone anointing murumu muno, matone power. Jehovha ngaakuzodze pamweya wako, Jehovha ngaakuzodze pandangariro dzako, Jehovha ngaazarure denga rematenga. You are not going to die. Emepesena aufese mununjwe. Kune vaiseka Esther vachiti inherera matamba nenherera ine ruoko rwaJehovha pamusoro payo. Unoona ichienda pasingafungidzirwe, anoti ukuinherera ukuinhapwa. But when the supernatural comes, it opens the doors where people try to shut doors for you. The Lord God is going before you as a consuming fire. Nezita raJesu. Anoti Josefa vakati vamurovera kumpinza mujere vakamupa mhosva yaasingazive. When the supernatural power to fulfill his dream came upon his life, vakamuona akubuda pane pawakagadzikwa nevanhu. Don't worry mwana waamai, pane nguva yokuti pawakaiswa navanhu Jehovha vanokusudurudza. Ramba wakatarisa kuna Jehovha. Vhesi inotaura zvakanaka, inoti iyo rubatsiro rwangu runobvepi? Runobva kuna Jehovha akaita denga nepasi. I see the hand of God coming upon someone for a supernatural dimension, for a God class. Uchataura zvinoitika kudedza zvisipo kunge zviripo, nekuti unenge wakuti maari ndinorarama, maari ndinofamba, maari ndine upenyu. Pane upenyu hwakuuya wairana mwana naElisha vakakomberedzwa
varamba nevarume vakabata mabhazuka nema AK-47. Elisha havhunduke anoti yewo Gahaza, vhurika meso uone zvasiri kuonekwa nevamwe. We live in the supernatural. Paakavhura meso akaona hondo dzakavakomberedza. Muimbi wekwedu anoti iyo hondo yadzongirosa dzinorinda vatsvene, hondo yadzongirosa dzinorwira vatsvene. Ndaakudari munyika yaanotuma vatumwa, ndaakudari munyika yaanovhura madhoo aakavharirwa kumusha kwavo kunyanyadzi, aakavharirwa ikoko kwaakaberekerwa kwamurehwa. Unovhura uri pano. I declare the power of the supernatural. You are not going to die. Amen. My declaration that ruita kuna ari kuvhurirwa nzira munyika yomwe. Simukati tsoka dzako pa. Sharaba soko haya. Ukanzwa kuti tena tawo matangs tiri mu supernatural dimension. Chapter 13 verse 1 and verse 2. Hebhuku ravakorinde vekutanga. Inoti kunyangwe ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa. Kurati mu dimension yekunamata nematangs. Uri kunamata nendimi dzevanhu dzinozikanwa nendimi dzavatumwa dziri beyond. You are a supernatural church. Blessings are for those who are supernatural. They are able to open windows which are very secret. Madoor are secret. Tichapana ma principles ekuvhura ma window. Pandoda kumbokuzisa position yako munyika yomweya. You are far above. Kana ungochirota upedza kaipa. Don't declare maneranas. Simudza maoko ako vhare maziso. Holy Ghost, we make an appointment with you this week, Lord. Kana wewe wakaropafadzwa nendimi, I want you to begin to prophesy in tongues. Ma tongues anotoziva kuti message iri kuenda nokupi. Ari kuziziva ma tongues. Mweya mutsvene anonzwa. I want you to engage 2 minutes yet. Pray in the spirit. Toda kuengage Mwari this week. I want you to come expectant. Something supernatural is going to happen in your life. Connect munhu wemweya. Be still and know. Don't reason with your mind. Vanotadza kupinda muzvinhu zvemweya vanozendamira panjere dzavo. Kana uri munhu anoshanda nekufunga kwako. This is not your world. That's why Mwari akati pa matangs yekuti atitoanzwi nokuti Mwari haadi reasoning yedu, haadi kubetserwa nesu. Kune vanhu vakuconnectirwa ma destiny avo right now. Simudza voice rakutanga kunamata. Koraba suma haya. Kerikoto shamare kataya. Kana utara ndimi taura nadzo. Kana usati wa receive ma tongues during the course of the week, tanga kuzvinamatira. Ndoda kutaura nendimi itsva. Sharikoto vanendimi simudza voice vasina tanga kutenda Mwari noda kusondorineri. Marekotorobo sanda. We make an appointment with you, Abba Father. You are the one who organized, Lord, this revival. Yes, you spoke to your servant, Lord. We make an appointment with you, Lord. Rikotosha mahaya. Vana Jacob vashandurwa kuita vana Israeli. Rikatala basaya rikosha mahande. Ana Simeon vashandurwa kuita vana Petros. Change us, Lord. Transform us to another level, Lord, according to the scriptures which cannot be broken. Simta voice rako rikatosha mareketa korabaha santuhaya eshabahaya lekosumahanda. Holy Ghost, rikota simta voice shabaraha koriketela besaya. You won't die a mere man. You won't die a mere woman. Your destiny is great. Ramanda rabakausuma riende rebekausuma mandarabakausana. Zita renyu ngarikudzwe manerano. Zita renyu ngariremekedzwe nekuti muri Mwari. We worship you, Father. We submit to your word. We submit to your revelation. We submit to your word. Let your grace shine.
Let the divine appointment start to enroll in our lives. Kuzodza ngakuonekwe, simba ngarionekwe, nyasha ngadzionekwe, muzita ra Jesu. Hallelujah. Chimbosimudza maoko pamberi pashe. Chimbosimudza maoko ako pamberi pashe. Ndakadzidza chimwe chinhu. Panouya shoko richitaurwa, vanorigamuchira vanorarama naro, vasingarigamuchiri havararami naro. Jesu anototi kune akanzi gamudzirirai mafuta, vamwe vakarega, asi mafuta akararamisa vamwe akasiya vamwe. Kuteerera shoko raMwari nemazwi mashoma, imbotenda kuti Mwari ndinokutendai neshoko ranhasi, uye ndinokutendai kuti rinorarama mandiri, uye ndinokutendai kuti rinoitira mhuri yangu zvakanaka, uye ndinokutendai kuti I will not die a mere man. I will not die a mere man. I will not die a poor man. I will not die a no-name person. I will not die the death of ordinary people. Rufu rusina zvarinorewa, kufa uchisiya zita risina chiremera, kufa uchiziva zita rinokanganikwa musi wawafa. Iti ndiri kaMwari panyika yevapenyu, mandiri I dominate, pandinosvika I rule, wherever I go I have relevance, whatever I touch has relevance. Taura nemuromo wako kuti handife ndiri munhu asina zvaanoreva panyika yevapenyu. You are a little God. Munhu chiko zvamunomurangarira, mwanakomana wemunhu chiko zvamunomushanyira. Kana vatumwa vaburuka haufe wakadaro, hauende kufa sebenzi, unofa semunhu anoremekedzeka. Kana zuva rekuenda kumusha rakwana, unosiya zvinonongedzereka, unosiya nhoroondo, unosiya vana vane mazita, unosiya vana vane chimiro, haubereke marejects kana kuzadza majeri. You will not die a mere man. Receive the declaration. Haufe serombe, hauberekwe kwakungoenda. Denga gari kupfeke uti ndiri kaMwari panyika yevapenyu. Kana ndafamba kwandatsika ndinogamuchirika, chandabata chinoendeka, pandinomira zvinoendeka. Kune vamwe vane mazita asingagamuchirike nekuti wanza haufe ungori munhu nje, takakuzvinzwa. Ndine vamwe vane mahistiri nenhoroondo dzinoshoreka. Gamuchira kuti handife, just rufu. Ndine munhu wandiri kufunga kuti manheru ano aitirwa zvakanaka. Haungofi kungoenda, kungobereka vana. Nanjizvifunga along the week ndichinamata, ndanofukidza mwana mukomana wangu mukuru anonzi Ngavongwe, ndichimufukidza gumbezi. Kumufukidza usiku ndichibvisa magumbezi, ndichimufukidza shita. Izwi randakataura munhu waMwari, ndakati uyu munhu yaagoni kungouya panyika zvopera zvakadai. Zita randakadaidza iri pamwana wangu mukomana kuti Ngavongwe, ngariende kune dzimwe nyika, ngariende kune mamwe marudzi, ngarizikanwe kune dzimwe nzvimbo. Mwari ndaisa zita chakabuda mandiri, chirege kungoenda. Ndakati Ngavongwe, vanhu vabvunze zvinorevei, ngarumbidzwe. Mwana wani, mwana wamufundisi Jirichi, zita iri ngariwane kwarinoenda, kwarinonoremekedzwa, kwarine chimiro. Rega kungofukidza mwana sebenzi, kana kungobata hembe uchigadzirira uniform kana mabhuku emwana sebenzi. Kana wakuzvibata wanawo chaunotaura, mwana wako ngarege kungova ene ordinary person. Rega kutakura nhumbu isina meaning kunyika yevapenyu. Ndine munhu wandikutaura naye, kungotakura nhumbu isina zvainoreva kunyika. Kune munhu anga achiprofitwa nhasi. Don't die a mere man. Don't be an ordinary person. Fundisi kungoberekerwa kudya makande huku, kuberekerwa kudya dzontora,
kuberekerwa kukwira kombi, kugadzirirwa taxi ring netrain, iwewe kuberekerwa kukwira taxi. Kuno munhu anofanira kungonzwa hasha so kuti ndanzi ndiri kamwari kadiki, wotarisa firiji yako, wotarisa mubhedha wako, kuti kama pangagara kamwari irapo. Uya neofaring kunashe vafarira vhangeri chimboomberera mushumiri manerano. It's pazvinodai paday number 1 ko patinosvika paday number 5 enai munodaidza hama neshamwari, muvadaidze vese vari kure, tidye zvinonaka takawanda. Amen and amen.